Madhara. Wakanaka. Asi Madhara inde usina tsitsiwo. Tsitsi. Yuko mwana kandaona kachipinda apa kakaka. Kondo tsitsi dzacho. Asi Madhara wakamboita seiwo. Koima nana wakuru kudai. Tofonera mapurisa. Amunobofunira kuti kudi. Aiwa, toita zvemapurisa here. Koma maone, mauza kuti kudi. Mwana anogara pano. Mwana uyu mudiki uyu Madhara uyu. Andena kuudza kuti mudiki. Ndomuziva mani mwana anogara naye here. Iwo Madhara okay. Ndati maugara naye here. Saka everyday news andichinzwa mwana iye. Anenge atachifara chiseka. Iwo Madhara una tsitsiwo. Rega aendewe. Ndazwa kwewe. Andei. Kati Madhara ukaita semi. Ndio zvauri kuona izvo ndo zvauri kuona izvo. Takakuita sei? Zvauri kuona izvo ndo zvatiri kuona. Aiwa, ini chatozofonera mapurisa panapa. Aiwa.